Seseorang bau.
나오다 나를 그때 아빠 세면에 물고자 이 먹으면 오케이 됐고 이제 머리 다 걸어와서요. 지금 다 나이 수 알죠?
Thank
vabereki varumbi, vabereki vovalasi, yaine zvipo, tiwane mukana wekufara tichibvisa zvipo, tichiisa utakunanzva, ukuzungu, pakati papamabvuri zvedu zvinyikire zvakanaka. Wese ane chipo chake ngaagadzirire. Vabereki vapedza tinenge taakuzopaiwo mukana yekuuya zvakare nezvipo, vachaona zvakasiyana-siyana, mitambo yakasiyana-siyana, tichifamba tichiita zvipo, madhenza achatambwa nagona kuna mwa uchitambwa satambida hedu zvimwe zvinhu, asi zvakanaka kuti petinenge tichiita zvipo tapa mukana yekutamba pakanyanyisa kuti tose tiwane nguva dzekufara. Vabereki ngavagadzire vauye titaure kuti pana zvipo vana tidiwe zvakanaka. Music. Regaiti pare na sekuru na pia chimono do vane zvipo zvauya izvi sekuru chimono vari kufara nekuda kwarumbi naWalasi vachata vane chipo chavo chePlate Stove vainayo iri pano yeBlack Superior. Zvikazina sekuru nagogo chimono stove hainyangoendi yakadaroka nekuti panonowo mari yekutenga twekubika-bika netwakadaro-daro, ukuzungu, majarina, matimati, mahanyanisi, kuti vana vapoto vachibike chaka-chaka. Saka vane mari zvakare vainayo, mari iri panapa iyi inoita $600. Uyai tipamene nguva dzedu nevakoma Walasi.
$100 bond ne$140 eco cash. Morone muricho. Nyasapitira manje. Vati hati kune mbudzi. Inini basa rangu ra-MC nderekuti mchando wapera ndinozopuwa muzukuru wemasarubhati nemuzukuru wewarumbi. Then ndichidaranitera mbudzi, mombe, huku ndoya nadzo kuHarare ndine pekudzichengetera. Saka musanetsekana nembudzi nehuku nemombe ndinoenda kotora MC because vanenge vatanga kutaura inini ndozovatengera. Kune nembudzi murune muricho. Vane zvipo zvavo zviri paEcocash, tinoshandisa Ecocash. Vane zvipo zviri paswipe, munoya muchiswaipa, swiping machine iripo. Vane zvipo zvavo zvema-US dollar, tinoshanda nazvo zvese. Saka ngatiparei zvedu tiri pamwe chete. Zvine zvidasunungura, kuna hama dzepachimono nehama dzepasagwati. Tiuye nezvipo zvedu nehama neshamwari. Kana wedu wekutanga kutora zvipo wavhurika, tipfuurire mberi, tinotenda music.
Murume mrito, regaini yombele wanana kimuna, makuru doa kupita zakare kuona.
Kandarua. Ndubakatekera kuti airtime ndazofumira kana uine bhadhi kana usina bhadhi wairasa ndikuisira neairtime paiko keshi $2 obva watofonera chamwana ngoti kanhongaruwa kuno saka inini chaverenga 1 2 3 obva wakandaruwa Chanteo ane 18 kune mkomana wake uri naye wane ndikana kuti 2 kana kuti 3 ari pano iri muHarare kana pamutani kana kuperu ari kupi ari muHarare ari pano iri mkomana ndakuti kana ari pano ndada kutokusendera airtime yake $5 saka ndiri kukuisira airtime yake $5 ye $2 chanteo mkomana wangu ndiri ndakuisira airtime ye